ukunzi wose nemarabha ezvinamuri angari chifa muri. Ndingati rufu rwamarabha rwatirwadzisa nokuti akasiko kutanga kurwara kwake, akamborwara mai vake vakambouya vakaenda, akadzoka futi akarwara vakauya. Chakanyanya kundirwadzisa pana marabha ndechekuti mai vake ndaiva navo nesuro ndichivabvunza vachiti mukadzi wake wekutanga akaita mwana 1 mukomana ane 18 years asi ari kusenza, vachitoti ndanesa mazita acho kuZBC. Wech2 wakanga naye akaita vana 3, aita vana 3 pambobuda vana marabha kuenda out paya akauya nemari dzake vatenga property yakawanda, adzatenga yakawanda ndipo vakazosumuka vana marabha nevamwe vake vakuno Actor Samuel. Achidzoka akawana mudzimai atora nhumbi zvese nevana zvese zvavanga vatenga property yese akaenda nazvo. Ndio pari kunyanya kundirwadza ipapo kuti ndinoona sokuti akazoita stress, aita stress ndo zvakamusakisa kuti amwechi tinodhaka itoto. Ini ndongoona soti ndo pazvakatangira. Ndinogara zvangu muGlenwood, aigara achiuya pamashops eGlenwood plus medi imomo mune pamwe panomuwa itoto tinodhaka twachitoto muGlenwood. Saka ndingati ini ndarwadziwa zvakanyanyisa kuti ndaimuzivisisa marabha, ndaingomutiwo mwana sezvo anga ari nezere nevana vangu. Kudi panyaya yezvinodhaka vitwa sei nekuti kuraswa nezvita sei especially nevanhu vari muAsinga. Ini ndinoshaya kuti vana ava ndinototi vanhu ndinoshaya kuti vangaitwa sei chaizvo dei zvanga zvichibvira ka vongonzi wese anoita izvozvo ngaasatombobata, vaitwe sezviya zvinoitwa kana madhiraivha zviya zvokuti ukabatwa uchinzi wakadhakwa zvebreathalyzer zviya wonzi hauchatoiti zvachose. Indonasa kuti dei vanga vanzarwa kuti kana uri munhu anotora izvozvo zvinodhaka izvozvo chisiya kuita basa iroro. Vakangomanikidzwa izvozvo ndofunga kuti vangarege. Kuti vanhu vari kuti veZimbabwe especially vaishanda industry arts vakaregerera mukomana ipapo ndinoonawo sekudaro nokuti paakapinda muchipatara ina hangu handina kuendako, asi ndinoshanda nemunhu anga achiti muzukuru aiti haana kumboona vanhu vearts vachiuya, zvokuti ini ndakatozongovaonawo nezuro ndo pandakaona vachiuya. Ende ndakatokushambara ndichiona vamwe vanhu vataisingoona muTV tichivaonawo varipo kuti asi vaimboregere nguva dzese kuuya. Zvokuti dai vakamuvinga ari kuchipatara ndofunga vangadei vakamubatsira. Pamwe aigona nokuti kuchipatara izvino zvakuitika ndezvekuti vanorapa ane mari. Kana uine mari pakanyorwa mushonga unomhanya unotenga. Zvino pamwe baba vangu vakashaya kanotengera mushonga plus chikafu sekumba kwacho ndionise kuti zvakamira zvakanaka nokuti semunhu asina mukadzi pamwe vanokubikira vacho vanoshayikwa nokuti ainzi vaimubikira vacho kazhinji vaizoti vachienda nechikafu otowana atobuda atoita. Zvino zvida zvokuti ivava vanodhaka dei vachiwana munhu wokuti let's say ndiwe mwana wangu ndoziva kuti unomwa zvinodhaka ndofuma ndichikubikira makuseni wotanga kudya usati waenda kunomwa, nokuti ukatanga kunomwa obviously hautodzoki nokuti unonosangana neoyo osangana neoyo ngatimboita plus tivavanonzi tinomwa ndetinomwa zvivharo akangomwa kachivharo ka1 atodhaka. Vari kumwa tumbwa kuti tudoroto hatisi kuda kuti toti vasiye toti kupedza vanhu vakawanda nekuti marabha chinjanye kumuura tikadoreka sikatwa kuti vasiye kamukozodeka kwaine vanhu vetsokaziasikako ngavanhu wewo mapaimvyo vachengetedze utano ndozvatikurudzira. Marabha haana kureva nemunhu akacherera ega guva rake kubva zuva raakamwa kambwa ndo vakatanga kuzvikamudzira mazuva ekurarama. Usanange muroyi Rabha akachera guva rake nemaoko ake. August Maruza, Patrick Maruza, togala muno mwepo. Togala muno mwepo. Inini ndinorwadziwa nenyaya vana vari kutora zvinodhaka vachiri vana vadiki vasina kumbodya. Vana chimwe zvacho ndezvekuti vanoshaya zvokuita mucommunity. Vanoswera vachitedzana nezvinodhaka
So inini Mr. Maruza pache zvangu ndakazvimirira ndiri kutora vana vadiki from 12 years to 25 years ndichivatambisa bhora kuti vaone zvekuita. Nevasikana again ndikuvatora vachitamba bhora girls soccer nekuti timu yedu last year yanga iri D1 yevasikana. Nenyaya yekuti tekushaya sponsor, tekushaya anything help paground, tinongovavarirawo nemari shoma yandinowana yesalary yangu kuti vana vabve muno zvinodhaka. Ndo donzvo rangu rekuti vana vabve zvinodhaka. Vana vedu muno muEpwethu vakawanda vari kupera kufa nenyaya yezvinodhaka. Ndokuti havana zvimwe zvinhu zvekuita mucommunity. Dai hurumende ikationawo muno muEpwethu anditi yationawo special kuvana uku kuti vaone zvekuita. Ndofunga ratio yevana vanotora zvinodhaka inodzikira. Mungataure nhamba dzenyu kuna vanhu vaida kubatsirai maprogramming akurembera? Panhamba dzangu kuna vanoda kundibatsirawo 0772 763 671 0772 763 671. Pamunowanikwa ndepapi pamunoitira training point yedu? Tinotrainira paDombo raMwari primary. Munoda vana kutangira muzera upi? Kuvasikana ndoda kutangira kubva pa10 years up to 35 to 45 years. Because vamwe vacho madzimai vanoenda kana kumabhawa handiti hakusi kuda kwavo nechikonzero chokuti havana chimwe chinhu chekuita mucommunity. Handiti havana chimwe chinhu chekuita mucommunity, vanoprefera kuti rega ndiende kubhawa kuti maybe ndikaone zvinondivaraidza kana kuti ndione cheuwiri. Handiti saka vamwe vacho tinovatora kuti vauye kubhora. Vane stress neBP again zvinokonzerwa nemunhu anogara akagara pamba asina chekuita. Saka madzimai vane 45 years tinovatora kuti vauye vatambe bhora kuti stress ibve mavari. Handiti vaone zvekuita. BP again inodzikira nekuti vari kuswera vari kupi? Vari kubhora. Handiti ndosaka ndakafuma nyaya yetimu yebhora. Kuvakomana from 10 years up to 20 years because ndoma age anonesa. Ukatadza kuvakontrola kubva pathat age anenge atova wild animal. Ndosaka takafoma timu yebhora. Ndoitwa Maruza, Patrick Maruza. Makadizvenyu? Tiri wapenyu makadizvenyu? Wamarabha rwakubatawo sezvima muri chii chamarabha? Ndiri muvakidzani. Ndabatikana hangu firo yake, marwariro ake nemararamiro akanga akuita malast days. Vanhu vaimuregerera. Vanhu ngatidei munhu achiri mupenyu. Koziwa anga ine mbiri yekuita madhirama bhari mukaona umwenyu kuti ane urwere, mirai naye kubva muurwere kusvika mukufa. Vaimuregerera marabha akafa zvinorwadza. Ndidazira kuti kuwanda kwakaita vanhu kuva dai kwanga kuri kubatsirana pamwe dai nhasi asina utombo. Munin'ina wake ndiye akwanisa kumubatsira. Munin'ina wake Itai ndiye akwanisa kumubatsira. Mukoma wake vaimuregerera. Vaimuregerera asi Itai vaikwanisa kuita sei? Batsira kusvika pakumirira naye kusvika murufu. Ndo mamirira akaita kusvika zvamanje. Kumudzoka kwamuri baba, munodawo kudini vamwe vaishanda namarabha ezvemhuri yearts industry nerudzi rwamarabha, zvipi zvepamwe penyu zvamunoda kutaura pamusoro pearts industry? Taurai kwemuzvenda. Tiri kuti isusu munhu kana manga muchishanda naye munofanira kupa solidarity nerudo kubva from the word go. Tisazongoti munhu tongomudhamba because hachakwanisa kutamba, hachakwanisa kuita sezvaaita. Vanhu ngavangoramba vaine rudo vachimbatsiridza. Akachirema chacho chiri pawheelchair chinogona kutoitawo zvimwe zvinhu. But nenyaya yekuregererwa inowesena situation. But ndotenda hangu kuti vazogona kuuya vachimirawo nani naye. Izvozvo zvakakosha futi mucommunity. Kuvana vake Chandinotenda inini zvamanje ndinotenda Naiza Boom. Naiza Boom haina kumushora. Yakumukwanisa kuita sei
kuuya ikabatsira futi pane zvayakaita sei zvakabatsira. Handitika Naiza Boom yakambatsira marabha zvekuziva kuti mbichana. Aiwa, Naiza Boom yakabatsira marabha ende tinotenda Naiza Boom. Marabha yanga iri shamwari yangu ende taitamba tese tichifara tese kumwa taimwa tese asi kuti doro rainwa ndakanga ndisingagone kurinwa zvangu inini ndasingazorigoni ndaigara ndichimutsura ndikati sawira ona doro rirakuzvimbisa matama nemiromo asi aita nharonzi inini hanzvadzi ndodoro randinoda asi kadoro kauraya hanzvadzi yangu achisvika pakuzvimba matama nekuzvimba miromo yese aisvika pakuzviitira weti marabha nekuzviitira puu toti bhudhi onai zvamuri kuita zvinoita here onzi aiwa nzvadzi anenge adhakonza misteki oti aiwa misteki yako zvakanaka chinhu chada kuudzai mhuri yezimbabwe ndechekuti tumbwa kadoro kaika kavanomwa kasina kudhairotwa kaika akaite kaika kanodya mapako kachita sei inini tinotoda kuti vanhu vamwe zvinhu zvakarongeka zvinofamba asi marabha doro raaimwa ndatenda zviro. Right, rasa zvekudhapa. Right. Marabha angari anowenyeni. Marabha angari saura wangu. Angari saura wangu. Saura wangu marabha. Zvanerwadza nekuti marabha ndakatanga kushanda namarabha kuna Face. Anadhiniwe mumwe achiri mupenyu apiri vachiri vakabatana kusvika pekuti marabha akazosara aina piri dhiniwe akabuda mugemu mumwe akafa marabha akanga akudyisikwa naapiri apiri ndo vakanga vasara vachiona marabha ana dhiniwe vese ana nyimo mumwe akafa dhiniwe akaenda saka nawo chanyanyondibata marabha angari mumwe nditori mumwe vamwe vari kukomplaini ronzi madai pakoini aitenga kamudaimanai tamwatito ikakaduro kako kamuuraya zvino zvanoona mumwe wangu aenda chisiyana waduki ndakutochinja maitiro uno nemagariro kuitira vana vaasiya nevanguwe kana ndikatofa vanenge vaashokera ini marabha nditashiya tashinga akadapinda katanga indinonzitokumo matatara ndandiri friend yamarabha tegasa kumaraini pamwe chete kufa kwakandiwaza zvinotyisa singaiti inoita ngoti asaswa nemunhu aita zvainakidza rinondifambe zvakanaka tarwaza zvisingaite kufambe zvakanaka nangu mashoko akawanda asini angorwadziwa nekufa kwaita notanga rwako nguva yakati rebei panoitirwa nyaya yekuti macelebrity navanhu vaita zvedhirama vanga vasingauya kuzomona imiwo seshamwari ngezvipi zvamakaita kubatsira mumweni kuti upenyu hwake hunge hunogara hwakanaka zvaiitika apa manje pakambotisikizwe kunzi afa vanti haana saka vanga vasina chingo chakakwana kuti kufa vanti hakufi saka vanga vangoti zvango zvedambe zvemasocial media asi amaita achachokwadi asi kubesa kwakatombouya zveshuwa takaona kubesa kuti atomutirwa mubhedha akapiwa hembe nechikafu chese zveshuwa nenational akatombomupa vatakatona chese zvechokwadi asi papasina po chakanyanya kuipa asi ngomukoma changazoti wanziya kuti inweshi zvinodhaka ndokumwe vamwe mumutima saka ipapo ndopangaa kuzotanyasa utano hwake inozitokumwe matatara endi munebha wake taitamba sei kubva kudhara vatingokura tivadii kusvikana nhasi asi ndoziva nickname unzi Jolo Jolo yangu enditamba naye wakudaro hama yako wauya nacho ndo pakavanonakidza vanonakidza singaiti dapanaita furniture ndo pamwe pacho ipapa nomuranga navo undanikanga nenapo ndo panoziva nenyika yese kazhinji paJS Malapi ndatenda zvangu handina akawanda zvinofunga zvana tauda kuti mune toenda kunomuradzika zvakanaka ndatenda angu maita basa right next maita basa
Rwadzi nokuti munhu uyu akatamba namukoma wangu isusu tichimbombonao zvavasitera apo panzi kakura abereki vangu vazotengawo stendi zvasika ndakudara akutunawo ndokandiri ndakambonzwa kuti afa ndakazonzwa kuti mupenyu saka zvandibata zvandirwadzi ndakapedzera kumuona panonzi apa paneroka bhawa rapo pazasi apo ndopatapedzera kumuona chitobva unoregera mwochi mwobhurira ndakuda kuti zvichioneka manje isu taita dambudziko muEpworth revana vari kune vanhu vakuru vari kubatwa nemitoriro nekadoro, tumadoro turi kutengeswa tukachasu. Saka chikumbiro chedu chachiri chekuti muvharise makona ese ari kubuda nekachasu, tutangane paBlack Gate apo vanhu vapera ipapo. Kadoro kari kunwiwa nevanhu ako kari muGlenwood panonzi paBlack Gate, patori neBlack Gate racho panotozikanwa. Saka